Ndamuka muna sindi kudama faera. Asina kukanikwa nezvipanera. Ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Kweli. Kutoka phone. Ndindi nayo. Ndivuka kunetu. Ndaitombotaura nahanzvadzi yangu vekudhamafosa. Tichitaura kuti hamuna kana chinhu, hatina hupfu, hatina mafuta, hatitorina pekubata. Saka angoti mira ndite sei ndione kuti ndokuitira zvipi. Saka ndangomirira kuti Wanesa nobva kare gara. atine here. Hapana sikuziva kuti kune lockdown yakangoti Juma hapana zvataita hapana zvataita. Mawani. Saka ndatomudaro akati hamira ndione ndoita sei ndogona kungokuisirawo tushoma padiki diki paanapo. Aomera munhu ari kutombotsaya akatenga upfu wabva kupera uindani hanti ndiye Unazonge yakatenga one last week. Ni lockdown unzwa. Hapana ngagadzirira munhu wese yanga asina kugadzirira. Saka hapana zvekuti angatombotanzi kondati ati chiko ambotaura kuti ari kuda kudzoserwa mari yake kana kuti ndambotaura kuti ada kudzoserwa ene zvisiso wangu memata ndo vakatotenga mafuta ati kushandisa munomu asi uda kutaura rafu kudaro. Mameseji anga akamirira mari ipiko inge sitongotaura takamira mari kubva kwanzvadzi yedu iwe ukamirira mari kubva unetsera pesa pa unetsera mari kuda kuona kuti mari yeRelief yapinda sejaji yapinda. Ndakuona pane plus noita uzamwa makombek unoti aiwa foni handisi kuba eurozoti paukabuda nefoni last time wakashandisa kamari kese kanga kari mufoni imomo yatida kuti titotenga chikafu chepanapa iwe kunomwa kachasu zvako iwe nezuro ndakadenzerwa pa kunzi gonyeti murume wako ane chikwereti kushabhini sho murume kuruta chikwereti chikachasu zvondosvika pakudenzerwa mwadorwe ndakadenzerwa nzi nechikwereti kachasu iwo trikisi ichi chii chinonzi trikisi dzamani foni handisi kukupa foni hazvite chokwadi inini ndini munhu anzwa manje ndatambura nezvindakwana manje ndoti ndikumukira everyday usiku utema makuma-am kuenda kukiwe chibhorani ndabve ikoko ndikusvikopfurira kuenda kumakiwe hupfuku ene ndikutonobatsira mumwe maraini kuti ndipiwe tumari mbijana tibatsirike pana iwe wakarara uchipfodora koumwe upimu. Iwe unoona varume vangu vanenge kuchibhorani ikoko varume vanenge variko nevakadzi vavo vasina zvokuita vakadyiswa kudyiswa kwauta mwaswera uchimukira kuchera nemvura ini ndaneti vakadza musana wangu unenge uchirara uchibanda ndofunga uri minzi wachigomera everyday rei ndokuti mukadzi kwachoka ikoko basa nderekubatsirana tese tiri palockdown tese takaurwa nedambudziko ondibatsira batsiro pamba panapa semurume nemukadzi gadheni chero ndindi kunonotimba ngaipere lockdown tipu ndiende zvangu kubhodha ndichikrosa bhodha ndichinozvitengesera zvi zvangu ndaneta izvi ana marujata rabata akashaya ojamba mabhodha mukati kuzambia kuzwana muchidaidzwa nemafirst name ndozvanomuchida madaidzwa kupi tiidzwe izvozvo saka mudza kuti mukadzi wese anozviitira bhizinesi rake anozvibatira tumari twake ifambi here tiri kukuchengetai tiri kukuchengeterai vana tiri kuendesa kuzvikoro tiri kuchengeta kunyange nekumhuri kwamakabva mada kuti titane mukolini angotanga chetokiwo kasasenza iye akubata tumari anotanga kutaura koinini pendaisenza pandaiita mari pandaita amefitantena by profession saka hama dzangu dzaishupika iwewe nhasi wabata mari ndiwakutaura ndikuchengetera ichi last week hanzvadzi yangu haina kunditumira mari mungatenga chikafu ndakambokomplaina wakutosuvira kuenda kunze haufari kungaone mhuri yako unenge inini ndaitofunga kuti lockdown inoika tichabatana tichawirirana tichienda pasame level kudai pandikutoona kuti iproblem after problem trouble after trouble ndakasarohwa ndinotukwa ndinotukirwa vabereki ndinoitwa zvipi unongaita sei
Andina wandivinga wakanditakwira zvako. Iwe unonganyarara. Nongosvika mumba nongorova munhu chete. Iwe unonganyarara. Aiwa ndaneta zvangu. Aiwa. Lockdown ngaipere ichi. Lockdown ngaipere. Ai fona sukupa. Iwe wakaoma musoro. Uri kangoko kaya kanotensera bhazi kanoputiswa kane bhazi. Musoro kwakaoma unga damba. Iwe auteerera mimi takambowirirana sei kusvika tizororana. Ndotoshayawa. Afona sukupa. Kana zvapafunga moenda. Kwendo? Komunoenda komuda kuenda komunoteerera. Ndoko zvatosvika. Ndingaita sei? Auteerere zvinhu zviri simple zvokufoni. Apa chinondinetsa ndechekuti mutemo welockdown chaiwo hausitomboiteerera iwewe wacho. Urungobuda uchingwenda unombe hauna face mask, hauna magloves, sanitizer ungosanitizer maoko ako ungori kuenda ukachaswa mune muchitambidzana kuti makeni twenyu twewawa toito muchitambidzana ndio chatiuraisa pana pewo. Iwe ndio chatiuraisa pana. Vairasira zvese zvamuda kuita izvi hamurigone mukuzvinzwa. Tinotorigona. Iwe unofana kunzwisiswa the reason why takanzi garai mudzimba takanzi lockdown ndeyekutochengetedza isusu kuti dzivirira pachirwere cheCoronavirus. Paku Europe uko ukumwana ana sipo nezvimasanitizer. Hafona ndisikukupa. Hafona ndisikukupa. Tingataura fona yangu handisikukupa. Yako wakatengesa. Handisikuda nefoni. Handisikuda nefoni yangu. Ndokuchikora panga zvishwa kuti ndaita sei ndime foni ndakora foni handikukwanisa alright ndamira mari hanzvadzi yangu yakapinda ndozokupa ina handisikuda izvi nezvo iwe hanzvadzi yangu yakatumira mari last week apa ndeusikataura ngoti hanzvadzi yako isati atomutumira mari ngoti hanzvadzi ndati chimbomira ndozokupa ndauta seko handipe hanguta seko iwe Stefan ona parutora nemari yamuri yafutiri kuda wakaita sei ndondorera parutora mari yamuri unondita sei ndipaka It's on your